Musi wandakaudzwa kuti nguruve dzatainge tichichengeta papurazi pandainge ndichishanda, mukomana ndakarutsa. Mudzimai wangu akandibvunza kuti kochii chainge chaitika, kasi doro rainge rava kundiramba here because ndainge ndiri munhu ainwa doro zvisingaite. Ndakamuti zvimwe kuda rainge riri doro, ndokuzosiya kwandakazoita basa ndichizouya kunoku kuJoni muZimbabwe. Ichokwadi mune satanism yakanyanyisa. Papurazi pandaishanda tainge takanziwo nemurungu tinopotawo tichitora nguruve toslota, then tinobva tachizogoverana nyama yacho. Taingoshanda tiri vaviri, inini nemudzimai nemhuri yangu, uye zvakare neumwe mudhara ainge ari wechirudzi. Mudhara uyu paakandiudza kuti ainge atova newiki achiti kana akawana imbwa inenge yakafa yoga, otora imbwa iyoyo obva achizotora nyama okandira kunguruve. Izvi zvakaitika munguva yelockdown. Ndakati zvimwe kuda ainge achinyepa. Takazoenda musango uko kwaainorasa matewe embwa. Ainge asingachamiriri kuti imbwa dzinge dzichifa dzoga, but ainge ava kutofamba achitoba imbwa nemotikari achiuya achizoslota imbwa achikandira nguruve nyama. Nguruve inodya anything. Ndakarutsa zvisingaiti ndichitanga kufunga kuti saka tainge tichidya nguruve idzi dzainge dzichipiwa nyama dzembwa, because akandiudza kuti kunyange ainge ava newiki achipa nguruve nyama dzembwa, asi murungu wedu aimbopota achiuya neminzi dzinenge dzakaita kakuorera. Akandiudza kuti minzi idzodzo, hei mukomanashi, kana nazvino ndinonzwa kuda kutorutsa zvekuburitsa chirakaraka. Minzi idzi padzaiuya mudzimai wangu aidzitora odzisuka nevhiniga, tobva tatodya tichiti chisevo. Izvo dzinenge dziri imbwa dzinenge dzakabviwa nadzo kuHarare nemurungu, iri nyama yembwa. Saka kuHarare ainge atori nevanhu avo vaiita izvozvo zvekubata imbwa, kana kuti imbwa dzavanenge vaona dzakafa vobva vachizopa kunguruve. Ndiri kureurura zvinhu izvi zvakaitika mukomanashi apo pandakamboshanda pane rimwe purazi. Pari zvinozvi ndiri kuno hangu kuSouth Africa, but mukoma I will never forget zvinhu zvandakaita. Kana kuri kunze kune gehena rinenge rakamirira vatadzi vakaita sesu takatadza nekuda kwekuti tainge tiine vanhu vatainge tichishandira vakatimanikidza kuita zvatainge tisingade. Ini hangu handipa budi. Ndaishanda pane imwe pigari yakakura muna 2020 lockdown, paya payakavhara zvinhu zvose zvakamira. Feed yehuku nemombe yakabva yadhura zvisingaiti, kana murungu wedu ainge ava kungogara achingochema chema, uye zvekare supply chain yakabva yafa. Saka lockdown kune vanhu vaishanda mamwe mabasa ekuti munenge musingashandi nezvipfuwo maikwanisa kusafunga nezvazvo kuti saka vanhu vanochengeta huku vari kuzvifambisa sei, huku dzavo vari kudzitengesera vanani, ko vanhu avo vanoita zvekupfuwa mombe vari kuzvifambisa sei, ko vane zvirimwa zvavo zvinenge zvichida vanhu vanosakurira vari kuzvifambisa sei. Mainge makangogara mudzimba dzenyu muchitarisira kutenga chikafu chakachipa. Kunyange huku dzimwe dzaifa, kune vamwe vainge vototengesera murungu wangu huku dzinenge dzakafa dziri kana 200. Huku idzodzo dzaiunzwa tichitoudzwa kuti huku idzi musambofa makabata kana kudya. After ndava kuzviziva kuti murungu wangu ndozvaaita, taislota huku idzodzo ndirini nemudhara wekuMalawi, tobva tachizopa nguruve nyama yehuku. Taita zvekugaya, painge paine mushini waigaya nyama kuita mamince meat. Saka zvatainge tichiita ipapo taita zvekutumwa nekudawo mari. Ini mukomanashe ndainge ndichingozviita. Saka nguruve idzi taizodzitengesa necheap price, because murungu wedu ainge asisina loss yaainge aiita, ainge asingadi kurasikirwa nemari. Kune vanhu vakaita mari munguva yelockdown. Murungu wedu handizivi kuti akatenga motikari ngani munguva yelockdown, because nguruve idzi taidzisupply kumaChina nemamwe masupermarkets nemabuchari nevanhu vaitodzitenga, because muHarare kune kwataizoenda tichizonodzisiya nguruve idzi
ndiko kwaizouya vanhu vachizotenga nguruve apa. Nguruve idzi mukomanashi dzinenge dzakaita kukora, saka imbwa idzo dzinongofirawo mumigwagwa. Dzimwe tainge tava kutoita dzekutofamba tichitoba imbwa dzevanhu semuglenora. amushuwa kuti vanhu vazhinji vaingoti imbwa yavasingachaoni zvimwe kuda inenge yakatiza nzara pamba, asi inenge iri imbwa iyo inenge yakatobiwa. Taidziba imbwa idzi muglenora, then tobva tatodziisa mupick-up yainge iine kanopi, tobva taenda nadzo tobva tanodziuraya. Ngomanashi taidyisa nguruve idzodzo, asi mudzimai aiti kana akada kuti tinge tichibata nguruve inenge yarwara, ndainge ndisingadi zvachose, nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti dzainge dziri nguruve dzataipa mishonga yakaipisisa, uye zvekare tichidzipa nyama dzezvipfuwo zvimwe zvinenge zvakafa. Ende taifamba mumapurazi tichinokolekta, dzingava dziri mbudzi dzinenge dzakafa nezvirwere kana kuti huku dzinenge dzakafa nezvirwere, murungu wangu achitengeserwa nemari iri pasi. After lockdown ndipo pandakazosiya basa. Murungu akatombondibvunza kuti sei ndainge ndasarudza kusiya basa. Handina kuda kumubudira pachena sezvo iye achiita zvepolitics. Nguruve idzi tainzi kana tikanzi tinge tichidziuraya, taienda tonodzitengesa mumbare, Epworth, vana Glenora, kunana Zengeza, tichitengesa secheap pork. Vanhu vaimhanyira nyama iyi nekuti yainge yakachipa kupfuura imwe nyama yose. Vanhu vainge vasingatozvizivi kuti nyama iyi yainge yakachipa nekuda kwekuti murungu wedu ainge asingachabuditsi kana senti pamari yefeed. Aingotidirira fuel obva ati vakomana fambai muchitsvaka zvingava zviri zvimbwa mupengo. Saka inini chandinongoda kungobvunza kubva kune vedare renyu mukoma ndechekuti toti takabata imbwa yainge iine rabies tobva taiuraya. Kana taiuraya kudaro tobva tachizogaya nyama yacho, tagaya kudaro tobva tachizopa nguruve. Nguruve ikadya nyama yembwa iyo inenge yakafa iine rabies, chii chinozoitika? Zvinhu zvinotondivhiringidzawo mupfungwa. Ndinongodawo kungoziva. Iko zvino zvindiri kunoku kujoni, asi kana mukaposta muzondizivisa ndinenge ndirimo mucomment section. Inini ndakatiza basa iroro nekuti ndainge ndava kungosema nekungorota imbwa idzo dzatainge tichiuraya. Sandinyore kuti munobata imbwa muipfekedza saga muirova nesando. Teve tine rimwe zisando redu rataishandisa kuuraya imbwa idzodzo. Imbwa yaingochema kahwani yobva yatoti zim, kana wairova pamusoro payo apa yobva yatogwena yobva yafa. Tainge tisingadi kuita dzekuslota tichiita dzekucheka nemapanga, taishandisa sando. Taita imbwa yekusungirira pabench then tobva tairova nesando. Mukoma zvaityisa kani zvatainge tichiita. Nanhasi uno ndinoita manightmares kana ndikatanga kufunga nezvazvo, but padainge ndichiripo papurazi ipapo manightmares acho ainge akanyanyisa. Handizivi kuti wainge uri mushonga here wataishandisirwa nemurungu wandaishandira waita kuti ndinge ndichibvuma kuita zvinhu zvinotyisa kudaro, kuti ndiyo satanism yacho here kana kuti. But ini chandinoziva ndechekuti kana vanhu vachinzi vachazotongwa, inini ndichatongwa kana ndafa nekuda kwezvatakaitiswa nemurungu wedu. Handingakuudzei zita rake because iye anoita zvepolitics, vane maprojects akawanda, vanopfuwa nguruve sterek nehuku yemve. Ndiyo secret yandiunzawo pano mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we kudyisa vanhu imbwa. Hanzi takazviita munguva yelockdown, but murungu wavo aigara achitozviita izvozvo. Hanzi aiuya nemincemeat iyoyo. Hanzi takange tisingazivi kuti yainge itori nyama yembwa. Apa mukadzi wavo hanzi aifarira kuibika, aitanga aigeza nevinegar because inenge yaitaka kuorera. Yo zvakangooma.
zvakangoma hazvo vedu, unenge uchingofamba usingazivi kuti wakatombodya nyama yembwa. Kana mainge muino marestaurant makambobikirawo vanhu, dzingava dziri nyama dzemadhongi kana kuti uyai munge muchiti pawo masecrets enyu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei, ininiwo ndiri kuda kureurura izvo zvandakaita. Ndazvichengeta zvinhu izvi mumwoyo mangu kwemakore 26 years mukomanashi. Sezvo ndava kuda kuritaya basa renursing kunoku kuUK kwandiri rinogore ra2026, vanhu vanofungidzira kuti ndiri munhu akabudirirawo, ndine penjeni yangu yakanaka chaizvo, asi mweya wangu hauna zororo. Muupenyu hwangu handina kumbogara ndakaita zororo nekuda kwezvinhu zvakaitika kudhara apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ende musi wacho iwoyo pazvakaitika ndainge ndisingatodi kuenda kubasa. Ndaiva ndina bhururu wangu, taiwanzo kuita madhiri. Kana iye asingadi kuenda kubasa aikwanisa kungondikumbira, then ndobva ndaenda kubasa. Ndainge nditori pazororo, saka ndakaenda kubasa mainge muri muna 1999. Ndainge ndiri muward mandaishandira, ndainge ndichishanda paParirenyatwa Hospital muHarare. Saka panguva iyoyo mukomanashi, inini pandakaenda kubasa ndaitova ndino zvainge zvichitondishushawo mumwoyo mangu, ende tainge takatarisana nematambudziko akawanda nekuti tainge tisina mishonga. But rufu zvaro randiri kuda kutaura nezvarwo haruna kukonzerwa nekushayikwa kwemishonga, rwakakonzerwa nenegligence yandakaita. Pane umwe murume akange auya neemergency, ainge achifanira kuti ange achizoitwa monitor usiku hwose, yatinoti critical care. Isu takange taneta apa. Remember kuti I was not supposed to be on duty. One of my friend ainge aine kumadhiri kwaainge achida kuenda, saka ndainge ndingoriwo pabasa zvekungotiwo kungorepresenta. Saka ipapo pandainge ndiri busy ndichitarisa murwere uyu, ndakakotsira mukomanashi ndisina kana basa nazvo, nditori pabasa kutofuka gumbeze. Pandakamuka ndo pandakabva ndachizoona murume uya he had collapsed. Takazongomhanya zvedu kuedza kumuita resuscitate, asi ndainge ndatononoka, muviri wake wainge watotonhora. Chakaipisisa ndechekuti ndakanyepa muripoti yangu. Ndakati uyu murume ainge afa because of a natural cause. Hama dzake dzakauya kuzotora chitunha vakachema vakati it was the will of God, asi vainge vasingazvizivi kuti mwana wavo ainge akaurawa nekuda kwenegligence yangu pandaishandapo paParirenyatwa. Kubva musi iwoyo mukoma ndainge ndisingachakwanisi kugadzikana zvakanaka. Ndaiti kana ndichishanda panight shift ndainzwa sekunge panenge paine munhu anenge achinditevera. Saka ndakabva ndachizotiza muZimbabwe ndokubva ndachizouya kuUK ndinotoshanda mumahospitals eNHS sasenior nurse, atori nerukudzo rwakakwana. Asi ndinoita nguva dzekuti ndinomborota umwe murume anenge akamira pamberi pangu. Ndinenge ndiine varwere vandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizonzwa nyaya dzavo kuti vari kurwara nei ndiri muoffice. Saka vanenge vachipinda one by one, door rinenge rakavhurika, ndichitoona kuti queue yevanhu inenge yakareba, vanhu vanenge vari muqueue. Pandinenge ndati ndaneta ndo pandinomuona murume iyeye anobva apinda muroom mandinenge ndiri, obva anditi nurse, hamungati kamaneta, munozviziva kuti kuneta kwenyu ndiko kwakakonzeresa kuti munge muchizosvika pakundiurayisa. Kana ndikarara ndinokwanisa kungonzwa munhu anondibata. Pandinomuka munhu iyeye handimuone, asi ndinenge ndichinzwa kuti panenge paine munhu anenge andibata, anenge aine ruoko runenge rwakafriza ruchitonhora kuita chando. Ndiri kureurura izvi nekuti ini ndava kutoda kutoritaya mugore rino ra2026. Ndiri kuenda kupenjeni, ndiri kuda kudzokera kumusha nekuti
kumusha handina kutiza politics, ndakangotiza hangu nekuda kwezvandainge ndava kuona mahallucinations andainge ndichiita ndokuuya kunoku. Manje ndiri kutya kuti kana ndikaenda kumusha hachizondinetse here chipoko chemunhu uyu. Kana chichindinetsa kuUK, what more kana ndikadzokera kumba. Apa I want to relocate, ndiri kuda kudzokera kumusha. Kana mukaposta nyaya yangu muzondisivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna nurse. Zvakangooma hazvo vedway, hanzi nditori senior ikoko kwavari kuUK, but vakaita negligence pavainge vari kuZimbabwe. Munhu akafa, hanzi ndakatokweva gumbeze ndokubva ndatorara. Zvakangooma hazvo vedway. Zvinoreva here kuti vamwe vanhu vanofa nguva isati yakwana. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi kuri sei kwamuri? Inini ndauya pano ndiine secret yandiinayo. Inini mukomanashi ndiri mukati mekuzvidya moyo nepfungwa. Ndiri kuda kuenda kuNigeria nekuti kune umwe akaenda kuNigeria, kereke yake iri kutosimukira. Ndinogara kuno kukwekwe, ndinogara ndiine BP. Ndine mari dzandakatora, mari idzi dziri kuda kudzoserwa. Imari dzandakatora apo pandainge ndichida kuita macrusade, saka taida matende ende takahaya maband, vanhu vakauya kuzoridza pacrusade. Ndakafara chaizvo patakaitawo overflow mumatende, ndichiti chechi yazokura, but vanhu vainge vangouya havo kuzongoona muimbi uyo wandainge ndahaya. Muimbi uyo ndakaita mistake, ende mudzimai wangu akatombondiudza kuti dai mambomira taona kuti Mwari vacho vachatiropafadza here zvekuti tinokwanisa kuzohaya vaimbi ava vanodhura. Apa mari yandakaburitsa yainge yakawanda. Mari iyoyo yainge isiri mari yangu, yainge iri mari yandainge ndakatora nezvikwereti, ndichiti kana ndikaattracta vanhu vakauya kuchechi vakawanda, then chechi ikakura, handingazombotadzi kuti ndige ndichidzosa mari dzevanhu. Hakusi kunzi chechi ndainge ndichida kurana chechi yangu as a business, but ndaingova netarisiro yekuti zvimwe kuda panokwanisa kuzowanikwawo umwe munhu uyo anenge achifemerwa naMwari obva aratidzwa kuti I am in deep financial mess, wondibatsira kuti ndinge ndichidzosera mari dzandainge ndichida kuzotora kuti tibhadhare muimbi wegospel. Akauya mukomanashi pacrusade, zvechokwadi painge paine vanhu vainge vakawanda. Ndakafara. Sunday inotevera vanhu vakauya because ndaiva ndiine malocal artist avo andainge ndakabhadhara vegospel. Ndakasvika pakudaidza nevanhu veZimdancehall kuti vaimbe kuchechi, ndichiti zvimwe kuda vanhu vachawanda. Ndava nemakore akawanda mukomanashi, iro rino gore. Kana ndikasaenda kuNigeria zviri nani kuti ndinge ndichingosiyana hangu nazvo, ndongotoshanda ndikwanise kudzosera mari dzevanhu. Ndine mainstruments andakatenga, mainstruments iwawo ari kutoda kutotorwa because handisi kukwanisa kubhadhara munhu wacho wandakakwereta. Ndakatanga kereke yangu iyi mainge muri muna 2018. Kubva ndichiri mudiki ndaingozvinzwa kuti ndine calling iri pandiri, asi nanhasi ndiri kuita sekunge munhu achiri kutanga chechi. Handina kana mamembers akawanda muchechi. Tine about 30 members muchechi medu, vamwe vacho havasitomborika kana serious nekunamata. Vanhu vanouya kuchechi kwangu, umwe anokwanisa kuti svondo rino auya, svondo rinotevera haana kuuya. Apa iniwo handina nzvimbo yakakura, ndainge ndichimborenta pane chimwe chikoro, but nekuda kwekushayikwa kwevanhu mukomanashi ndakatadza kubhadhara marentals anodiwa because church panotoda mari kuti ukwanise kuirana. Pasina mari ko ndiani angazoda kuti unge uchingoitira chechi yako pamba pake? Iniwo handisati ndava neimba, ndinotorojawo munomo mukwekwe, and ndine stress because pfungwa dzangu dziri kutondiudza kuti inini I am a failed pastor, and handidi kuti ndinge ndichizofa ndichinzi I am a failed pastor, munhu akatanga church ikasakwanisa kuzova nevanhu vakawanda. Zviri nani kuti ndiende kuNigeria sezvandakaudzwa, nekuda kwekuti kereke iyi haisi kukura
in stagnant growth. Ndava kutotsvaka nzira dzekuti ndinge ndichikwanisa kuzadza chechi nekukurumidza, ndikwanise kudzosera mari dzevanhu. Ndakakonekta nomumwe murume uyu akaenda kuNigeria. Saka iye paakaenda kuNigeria anoti akanonamatirwa, but ndiri kutya manje kuti kunamatirwa kwacho kwaari kuti akaenda akanoitwa zvimwe kuda zvinenge zviine marituals mukati, nekuti ari kuti ikoko kwaakaenda akabhadhara mari. Naye ungabhadhara mari inosvika kuma $8,000 yekuti unge uchikwanisa kunamatirwa chete. Chechi yake iri kukura zvisingaiti. Kana ndikatarisa yangu, ndava kutongoronga hangu zvekutongoitawo kana ari marituals ndikwanise kukudza chechi yangu, zvekuti kana yakura kudaro ndinokwanisa kuzovawo neimba yangu kufamba nemotikari. Motikari yandinofamba nayo mukoma mugweje imotikari yandakatopiwawo nemukuwasha wangu uyo ainge achita zvechikorokoza. Saka ndiye akatongoti tsano chifambai nemotikari, ende motikari iyoyo inotonetsa pachezvayo because ine maproblems akawandisisa. Ndichiuya panapa ndisati ndaronga rwendo rwekuenda kuNigeria, ndangoti ndingodarika nepano. Vedare renyu vambondipawo miono yavo. Munozviona sei neizvi zvandiri kufunga zvekuti ndinge ndichienda kuNigeria kunonamatirwa? Hanzi kune mamwe mapastors, but ma-underground pastors avo vanonamatira vanhu vanenge vaine calling. Chinondirwadza mukomanashi pacalling yangu ndechekuti ini kubva ndichiri mwana mudiki ndainge ndiine calling, ndaitozviziva kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizotanga church, but zvakazongoenda nepamwe. Handizivi kuti sei Mwari vandirasa nenzira dzakadai, because inini ndainge ndagara ndichida kuita hangu mufundisi. Ndiri kureurura izvi because ndiri kuda ma-advices enyu. Handisi kuda kuzviitira kuti ndige ndichizonzi ndiri pastor akapfuma, but ndinoda kuva nechurch yakakura. Ndiri mwana mudiki ndakamboona vision. Ndainge ndiri musango ndichiratidzwa kuti sango iri rauri kuona, sango iri ndipo pauchazovakira chechi yako. Musango mandainge ndiri mainge makazara miti yemagum tree. Ndikaona vanhu vainge vachicheka miti iyoyo, ndikabvunza kuti ko miti iyi iri kuchekerwei, nekuti ndakazoona pava kutanga kumera huswa hwakawandisa. Ndikabva ndazonzi muvision miti iri kufanira kuti inge ichibviswa kuitira kuti huswa uhwu hunge huchiwana nzvimbo yekumera. Ndikati huswa hwakanaka here? Zvikanzi huswa kuwanda kwahwo nekusaverengeka kwahwo ndo kuwanda kuchaita vanhu vachange vachizoya kuchechi kwako. Ndakaenda kuBible school, zvese ndakaita zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita, but handisi kukwanisa kuti ndinge ndichiwana mafollowers. Dambudziko rangu handizivi kuti riri pai. Zvimwe kuda ndine munhu uyo akanditorera masimba angu apo pandainge ndichiri kuBible school. Kana mukaposta muzondizivisa, ndinenge ndirimo ndiri mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Kana maitomboita mavisions akadaro, zvimwe kuda nguva haisati yakwana, madii mamboita patient. Chimbozamai kuva patient, but vari kuti handisisina patience yacho nekuti nguva yareba. Handidi kuti ndige ndichizonzi ndiri a failed pastor, munhu akatanga church yacho ikashaya mafollowers akawanda. Voenda here kuNigeria, hanzi kunonamatirwa, hanzi kune ma-underground pastors, vanhu vasina machechi vanongonamatira vanhu vanenge vachida kutanga machurches avo. Zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Inini ndauya pano zvinhu izvi mukoma zvakaitika mainge muri mugore ra2008. Ndakaendawo kuchiyadzwa, ndo makore aya vanhu pavaingoenda kunana chiyadzwa during the diamond rush muno mumaNicaland. Saka madiamonds awa ekwachiyadzwa vanhu vazhinji vanongofungidzira kuti aingotongobatika zvekudaro, but kwakafiwa mukomanashi. Kune vanhu vakawanda avo vakaurawa nevanhu vakauraya vamwe vanhu ikoko kwachiyadzwa. Makomo eko azere neropa revanhu vasina mhosva. Muchazonzwa zvenyu kana ngozi dzacho dzava kutanga kuputika ikoko. Ini ndiri mumwe wevanhu vakaona zvinhu zvakaipisisa, asi ndikaramba ndakanyarara nekuda kwekutya.
pane rimwe zuva randisingakanganwe ndainge ndiri mumakomo ekwachiyadzwa. Ndakaona umwe murume akange achera ngoda yake zvakanaka, high quality diamond. Akaita mistake yekuti akabva audza vanhu, saka akabva achizobva pachaunga, but akamboramba zvake arimo muvanhu kuda ainge achida kungorasisa. Iniwo ndakabva ndachizobva ndikatombonorova marounds. Ndakazopesana naye tiri musango, hapana kana kumbotora nguva, ndipo pandakabva ndachizongonzwa yava mheremhere. Ndakahwanda mukomanashi because mheremhere yandakanzwa kwaiva kuine vamwe vakomana avo vaibva kuna nashuruki. Vakomana ava mukoma vainge vasingatambisi, vaiti kana vakasangana newe, vangava vasangana newe musango, vaiti unge uchiita tsvina, vachida kuona kuti unenge usina ngoda yaunenge wamedza here, kana kuti vaitongokutorera zvaunenge uinazvo. Ndakawanda musango mukoma ndichida kutanga ndanzwisisa kuti mheremhere yainge yoitika musango chii chainge chichiitika. Saka ndakazongonzwa izwi munhu achichema achiratidza kuti ainge achibayiwa nemapanga. Ndakaramba ndakati kwati ndiri muchitondo mandainge ndiri ndakahwanda. Then pandakazonzwa kwava zii ndo pandakabva ndachizotanga kufamba. Handina kumbotora nguva, ndo pandakabva ndachizoona paainge ari murume uyo ainge azviwanira diamond rake. Vakamuitira utsinye, vainge vakamubaya nemapanga, vakaita wekuslota, vakamucheka mutsipa, vakaita sekunge vainge vachicheka huku, kunge munhu ari kutouraya chipfuwo apa vachiuraya zvavo munhu. Vanhu ava vainge vatori nemadhimoni. Ndakabvapo ndichimhanya mushure mekunge ndatsvaira madzimba ebhutsu dzangu. Murume uyu haana kuzowanikwa ende handinawo kuzombobvunza. Handizivi kuti kune vakazomutora here kana kuti zvakangonzi angotadza kusvika kumba, vanhu vakamutsvaka, mapurisa akamutsvaka. Ini ndainge ndotya manje kuti kana ndikataura kuti munhu ndamuona apa vanhu vainge vamuponda ndainge ndisina kuvaona. Ndakatya kuti ndaikwanisa kuzosungwa. I never benefited anything and handina chandakamutorera because ndakatongorambawo ndiri murombo. Akatsvakwa nemapurisa, handina kana kumboudza mapurisa kana kuudza mudzimai. Ndakatya kuti kana ndikaudza mudzimai nerimwe zuva tikazonetsana, vakadzi havana temba, anokwanisa kana kuzongoudza vanhu kuti iyeyu wamuri kuona akadaiso, akaona munhu uyo akambotsvakwa, akapondwa ari musango, akatadza kutaura. Saka ndakaramba ndakangonyarara. Uye zvekare chinondityisa ndechekuti panguva iyoyo hama dzemufi vainge vari vanhu vaizivikanwa nekurwa, kubaya vanhu nemapanga. Saka ivo vainge vachitoita mhiko yekuti vachauraya chero munhu anenge aine chekuita nerufu irworwo. Zvino pakadaro ini ndakatya, ndakabatwa nekutya kukuru kuti kana ndikareurura pachena kuti ndine zvandinoziva kune vana vanyamunhu kumhuri iyoyo, vanobva vati ndiwe wakamuseta kuitira kuti ange achizourawa, nekuti zvaizivikanwa nevanhu vose kuti ainge aine ngoda dzake dzaainge abata. Saka ndakabva ndangoti ina handingatauri, ndokubva ndachizosiyana nazvo. Ndikatanga hangu kuita zvekuenda kuMozambique ndichinonohodha, ndichidzoka mamutare ndichitengesa. Ndiri kureurura mukomanashi zvinhu izvi because ndiri kunzwa kugara ndichingonhuhwirwa neropa mumhino dzangu. Ndaitomboti zvimwe kuda ndakakuvara, ndikati ndawana mari ndikaenda kuna chiremba ndikavaudza kuti ndinongogara ndichinzwa kunhuhwirwa neropa. Chiremba akandivheneka akati hauna kana problem. Chiremba uyu sezvo ariwo munhu mutema, ndakamubudira pachena ndikati doctor, ini ndakamboona munhu akafa but zvakaitika kudhara, handina kumuudza scenario kuti zvinhu izvozvo zvakaitikira kupi. Akangonditi dai wafamba kuchibhoi nekuti pauri ndiri kuona usina kana dambudziko. Saka mukomanashi handina hangu kufamba, ndiri kungodawo mazano kubva kune vedare renyu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo vari kuManicaland ndo zvavakaita izvi. Hanzi pandainge ndichimboendawo kuna Nanchiyadzwa vakaona munhu akaurawa, vakanzwa achitopondewa, akatorerwa diamond. Hanzi ndinotya kutaura, ngatitaurei navo mucomment section.
Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma nashe, inini ndiri kuda kureurura zvandakaita. Ndinoshanda muno muSouth Africa pane rimwe purazi kuVivo uko, kana muchikuziva. Ndava nemakore akawandisa ndichishandapo. Saka papurazi pedu pane mumwe mukadzi uyo akazoshayika. Mukadzi uyu akashayika, but ndini ndakamugadzira. Taishanda tose. Nerimwe zuva ndakaita hutsinye mushure mekunge anditukira murume wangu tiri kubasa. Murume wangu anoita zvekudhiraivha matractor, saka akati chimurume chifongong chepatemu zvakandibata izvozvo. Ndakabva ndachizotora chipfeko chake chemukati. Handina kutoenda kubasa because ndainge ndatoudzwa namadzibaba kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizokwanisa kuuya nechipfeko chake chemukati. Ndaizviziva kuti anowanzo kuyanika zvipfeko zvake pawashing line. Saka sezvo ndainge ndiri ndega pakomboni, ndakaita zvinhu zvangu nekukasika ndikaenda kune vamwe madzibaba avo vatori nemukurumbira muLimpopo. Ndakavapa chipfeko ndokubva vachizochigadzira. Ndikadzokera ndikanochidzosera pandainge ndachitora. Ndikaita sekunge painge pasina kana chandainge ndamboita. Mukadzi uyu akafa mukoma. Ndinonzwa mhepo inotaura neni, ende ndinonzwa inzwi rake usiku richitaura neni richiti, sei wakatora upenyu hwangu, nekuti ini handina kunge ndakakutadzira. Mukoma, handina hangu zvandinokwanisa kuzviita, but kutongo ignore. Ndo zvakataura madzibaba, vakati iwe chingo ignore, siyana nacho chimweya ichocho, chichaneta kuramba chichitaura newe. When you post muzondizivisa, ndinenge ndirimo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti ivo vari kuVivo. Hanzi madzibaba vakanditi just ignore. It is very dangerous kuignore mweya uri kutaura navo, uchivabvunza kuti sei wakandiuraya ndisina chandainge ndakakutadzira. Zvakangooma. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.